Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Silent killer Ngirozi yehondo azopindura mukadzi waThe Late Leonard Dembo achidedzera kuti musataure kwamusina kusiyira copyright yekuti kudi dai RZCC iri kundudza kudaro dai zviri nani, kwete imimi amai imimi dzikamai copyright ndoziva kuti ndoishandisa sei, nengoma ndoziva ndoishandisa sei. Handizi guys unoti ambu yangu angachenzi ngoma waje mtolo na gogo noze gogo wangu Jeneti bebe langu antotamba pa Christmas nombozia ayo but yo also ane 5 years usingatambe Christmas kumtamba Christmas sei ipo pa Christmas but not poa basi kama wewe ndio to Christmas pasera hivi sezona mirira Zimbabwe. I represent every legendary. Right. Yeah, man. When it is necessary, it's good to pay homage. This was. I don't see that. Like we go to Jamaica right now. We go to the album. Rapid signal. Rene remix. Bob Marley. Yeah, man. That is paying homage to the legendary. To the legendary, because he, you know, Jinwan is fun. All the men selling here. But that apparently you come there, he can go pizza and also claim anything from selling killer. But the dance can do. Yeah. On this side. Ina know what you want to take the run to chimpe one. Is it? I'm going light and I'm going light. I'll go to the light. But the woman that fight I can't fight what is. And apparently there's nothing wrong to do the copyright when you know how to copy what is right for you. All right. Yeah, man. So I was going to go to our chemo children touches by mama. It took more regular or offend in any way. But no concert foot. Nokosa futhi kunopezela na ZCC. Alright. Because I think ZCC one percentage ya mali yote zaita se. Inini I'm willing to give everything kwa muri. Mocha upload number rare yenyu amai. Kutana nasi. Amari mwana Dembo mpenyu. Ayo bo. Rare number ndandire yenyu makangori mbiru zvinhu. Anomasaka zviri kwa muri kuti mchada kutora naro mari here kana mchada ngori sheropodzo zvinhu. But it is nothing in competition. And when I got competition, the legend, Baba Bongo, Wanziza. Baba Bongo, what you tell, Wakakura Chingo, Leonard Dembo. I did that song because of my father. All right. It's like when I just showed a Dembo Bongo or I was going to be the best man. What's that? Papa was also me. Yo. Man, so. Manji. Set up Saga you. Got to tell my efforts to teach on number zenyu. Atizotazi okuzomboyo ni maraisi yenyu. Maraisi yenyu mapazowe. Konchichaza Mungu. Upenyu utoziya. Life after death ya breadwinner. We all know it. Chese takafirwa. Chese takatobirwa. Chese tinototadzirwa. Ani manziza mabazi yacho. Pachikuru ndimwari nekuzwanana nekutase. Ndikuna matirano tendechi kumberi. Andowezi hanzi kufoke mujoni company ita? Aivari. Sorry zveni. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naSilent Killer achipindura mukadzi waThe Late Leonard Dembo adedzera kuti iye mama Dembo kwete mama Tembo, sori henyu hatisi kuzoita iyoyo, achiramba achiti isusu toziva kuti toshandisa sei ngoma haisi copyright. Dai yanga iri ZCC iri kutochinga zviri nani because ndo yandakashandisa biti ravo, kwete imimi mama. Kana magara muchifa nenzara chingotaurai ndikuigire zvinonaka. Asi vazukuru vambuya nai ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Aripo mumwe munhu auya akati ko kana Dembo wacho ari iye akaba song yeNgwere nhai imi. Mumwe munhu akati Ngwere is very intelligent. There is no copyright when you know how to copy what is right, mama. Mumwe munhu akati torai henyu, I was just paying homage to the legendary. Titori muroad kuigirai grocery. Ndo zvataurwa naSilent Killer. Ngwere never disappoints. Mumusha ngamurire Ngwere. Mumwe munhu akati Ngwere ngazvamataura nezvamuchataura nezvamusati mataura, you are right. Isusu hatingorere tumafeeling twemuceiling, hanzi hatiterere tumafeeling twemumaceiling. Mumwe munhu akati there is no copyright when you know how to copy what is right. Saka varipo vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa Silent Killer anga ari right because zvinobvumidzwa, ndo mutemo wacho. Vamwe vanhu vari kuti aiwa hapana zvakadaro. Mumwe munhu auya akati mufesi uyu
penge iwe ndiwe unopenga ime mamai. Mumwe munhu akati there is nothing wrong to do the copyright when you know how to copy what is right. Mumwe munhu akati uyu ane reason capacity kupfuura Hatiperi. Mumwe munhu akati it may sound funny but is making sense. Mumwe munhu akati iye pane zvese zvichataurwa naamai Dembo ndo vari wrong. Mumwe munhu akati he is intelligent hake uyo. Mumwe munhu akati Hatiperi anzi ngairire ngwere musha Madembo by Ginya. Mumwe munhu akati iye wise words ngwere. Mumwe munhu akati very good response, ngwere yakachenjera. Mumwe munhu akati ngwere is very wise and intelligent. Mumwe munhu akati ngwere light Carolite. Mumwe munhu akati ngwere ngainyore dictionary. Mumwe munhu akati ngwere yemulonieni haipere iyo big up. So guys, handizivi kuti unoti kudii, because lot of people vari kudedzera kuti aiwa Silent Killer ari right, musataure zvamusingazivi mamai. Macopyrights hapana copyright because kana unyatsoziva kuzvigadzirisa zvakanaka ine isiri copyright, of which mukadzi waThe Late Leonard Dembo ari kudedzera kuti inini chimwe chinhu chiri kunondibhoa ndechekuti Silent Killer haana kuimba zvakanaka, akangoimba zvake zvisina nebasa, which means akabva apedza ngoma yemurume wangu ekadhati. Handizivi guys unoti kudii, saka tatikumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti which one is which, because nesiwo seTFF hazvitoziva kuti pane macopyright but pane mamwe asingashandi, especially kana uchiziva kuti unoita sei copyright yacho. Aripo mamwe anotobvumidzwa. Tsekera muchiona mamwe most of them inenge inonzi cover photo, cover music, because vane vachibvuma and hautomborohwi necopyright. So handizivi munoti kudii. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.